Right, streets of social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai imozuva zviri kuitika. Musanyanyosara vazukuru vasekuru Saint. Pano pachannel yenyu, channel yamunofarira, muna the only Zimbabwean uncle. Ndichitwa zviri kufamba here kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So inzwai kanyaya yandauya nayo vazukuru nekukasika inyaya yaJah Prayzer Killer T avo vakanga vari kuSouth Africa vachiperforma pakuhameno zvanga zviri kufunction yanga ine mafoma ministers vakanga varipo pamazwani baba Bona handiti. So vachibva ikoko vari kunzi ivo vakazobatwa paRobert Mugabe RG Mugabe RG Mugabe International Airport handiti. Apo pavakazobatwa nemhosva yekunzi vakanga vane COVID test results asiriwo efake handiti. So vakomana vakabva vasungwa. Zvinova zvinhu zvinorwadza zvinoshungurudzwa zvikuru kana chiri chokwadi zvizikanwe, because nyaya dzacho dziri investigatwa. Kana dzichiri chokwadi chinhu chinorwadza kuti ma-influencers vangave vanhu vanoitawo zvinhu zvakadaro here, chinhu chisina kunaka handiti. But panyaya yachona yazopindirwa naTEMBA MLISWA akanyora patwitter akabva anyora zvinhu zvimwe zvekuti unoshaya kuti zvakubva kupi. Anyora mashoko ari panapa. Ari kuratidza kuti Jah Prayzer ane mamwe ma-extramarital affairs anoita zvikuru sei nevakadzi vevanhu nevanhu vari engaged handiti. Maladies ari engaged achivata navo achidii. According to TEMBA MLISWA ari kuti andori nema-V11. Amene kuti nyaya yacho yakupinda papi pakuti Jah Prayzer asungwa nekuda kwema-COVID-19 test naKiller T yozoperera yakunangana nekuti munhu yakuenda pazvinhu zviri too personal handiti. Amene kuti munozviona sei, especially kana zvichitaurwa naTEMBA MLISWA watinongoziva kuti ane vana 50 nemadzimai 50. Amene kuti munozviona sei vazukuru kuti Temba here ndiye right candidate yekunge ari anotsura vamwe nenzira iyi. Mai manje apa taimhanya yake naSusan handi muchiruziva. So amene kuti munozviona sei vazukuru nyaya idzi kwadzasvika kuti dzinopera zvakanaka here. Iye Temba regai tombomuitira live stream panenge paFacebook hande kuFacebook kuti ingobva panapa timbonoonesana kuti baba ava ngavaikure zviri right. From Uncle Zen, the only Zimbabwean uncle, comment section yavepo vazukuru kuti mutaurewo zvamunofunga nenyaya iyi. Chichi much love.